Muri yeZimbabwe aiwa yambonzwe mashura anoitika apa tinoda kuti uyo Sengezo Tshabangu anozviti ndiye Secretary General webato reCitizen Coalition for Change anouya achitaura nhau dzekuti aiwa congratulations to myself achizvicongratulata nekuti aitwa senator muri yeZimbabwe mubato reCCC chinhu chavhundutsa vanhu chashamisa vanhu. Sada muendera mberi nenyaya iyi aiwa nokurudzire bva wasubscriber wolaika wotina on the bell icon tombochiona maupdates anokupa pano paZim News Live nekuti Sengezo Tshabangu anouya paTwitter handle pake obva azviposta obva anyora achiti good morning all, I'm happy to announce to the nation that I've been successfully appointed the senator for Matabeleland North Province under CCC party. I wish and pledge to faithfully serve my country to the best of knowledge and ability. Zobva aposta aiwa picture rinoratidza pakanyogwa zita rake nevamwe 7 aiwa vari kuzoitwa maseneta next week. Muri yeZimbabwe ndo nhau idzi vamwe vanogona kuti inhema. Nhau idzi dzinobuda munewspaper reThe Herald dzichinzi CCC Interim Secretary General Sengezo Tshabangu and 13 other are expected to be sworn in as senators and members of the National Assembly next week after the Zimbabwe Electoral Commission confirmed them as legislators. Ndo nhau dziri kubuda dzinyatso kupenengura zvinzi aiwa Sengezo Tshabangu ava senator. Muri yeZimbabwe aiwa zvinhu zvashoka vanhu. Chimbotiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Pinda mucomment section medu mutiudze mafungiro enyu. Musakangana kusubscribe, kulaika uye nokutena on the bell icon. Tombochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.